Tinoziva kuti mutungamiri wenyika aiwa anoshedza aiwa the government nemaministers ayo ese kuti aiwa vakomana handimboona mawonders ari kufa mukwango, anoshedza vakomana vese obva aenda navo. Aiwa zvatoona kuti kuparliament kana kuti maministries kwasara kusina vanhu. Sana pena mashoko anobuda nyongo panapa ndoti bva subscribe like turn on the bell like tunoti aiwa vanhu havamiri kufunga, havamiri kutaura. Mana panobuda this headline ramuri kuona aironyoka ichinzi Mnangagwa Paralysed his government after ordering all ministers to his kwekwe farm. Tipina munonyogwa muchinzi President E.D. Mnangagwa is today paralyzed government business after summoning all cabinet ministers to his pre-Cape farm in Kwekwe. Below are the pictures of cabinet ministers at the pre-Cape farm. Vanoshowa mapictures ema-ministers ese arikuratidza kuti aiwa ma-business operations munyika yeZimbabwe nhasi anga akaiswa on hold. Aiwa zvinoratidza kuti muzara nezuro hapana kana any business operation yaitiwa noiri kuyaita kune vakomana chinzi aiwa he paralyzed the parliament, akaparalyza all the business operations, akaita kuti ese ma-ministers ese ma-cabinet nemasenate ake ese taatoona nyangwe nana Singizo Shabangwa varikubudisa nemaposta achiti they're going to be part of the guys vachaenda ikoko. Zvatiri kuona kuti aiwa akastopa ma-operations ese, akaita kuti aiwa nyika yose ma-ministers ese anoatenda his pre-Cape farm. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pindai comment section medu, sana subscribe or like and turn on the bell.